Alfred Kasekera tiri kuno kubindura kuma Central tichihosta makwaya edu tiri pasi peArchDiocese of Harare Bindura. Saka kuno kuti kuhosta tiri Holy Family Parish iri kuhosta. Saka tachimba tiri makwaya anosvika 53 makwaya mazhinji akwanisa kuuya makwaya ese takwanisa kuimba zvakanaka. Saka pachatamira kunzwa maresults ndisati ndaenda pastage hana yangu yanga ichirova kuti tisu here takwenda kunoimba because namba yedu yavhundutsa vanhu vakawanda sezvo tisu tachihosta. Pandazopedza kuimba ndanzwa kafeeling kuti tofunga tisu tahwina tese number 1. Tiri kubindura kuTROJAN Mine Stadium where my choir competitions for ARCHDIOCESE of Harare anga achiitike Roman Catholic Church. Tukufara singaite because we last hosted these competitions in 2009, and to us as Catholics it's a privilege kuti tisangane tichinamata because we believe kuti kuimba kunamata katatu, and makwayas ese auya anga akaprepare mudhara, and isusu tofungidzira kuti ose Holy Family Parish top 5 hatishaike. Song yedu yanga tichiimba this competition, it was a Tonga song. Saka you find kuti mamwe maways Shona neTonga akada kufanana but akaita se akasiyana. Saka some of the choirs vanga vasina kuzvibata. Saka you see kuti even pronunciation yemaways wayo inenge ichiita se ichivanetsa because isusu ye kuCatholic tinorotate masongs. Tinogona kuona mamwe ekuwange diocese mamwe ekubulawayo diocese anongoita achichinja. Ikoko vantomboimbawo futi mamwe mashona songs akaita se akakombozwa like this one yanga tina this it was a Tonga song, it originated from the Wange diocese, and zvinoita kuti muchechi muve neunity, musave nevanenge vachiti we are being segregated. We have also upcoming competitions anonzi maSt Cecilia anobatanidza the whole of Zimbabwe, but anenge achiimbwa ari madinari. When we talk about dinari, maparish anenge akabatana are about 10 wofoma kuita choir 1. Saka we are going to have exciting times kuna October, November in Bulawayo, and we hope to see you there. Kana muine time to come and cover us. But thank you so much for coming. It means a lot to us. 646 position 1, even 647. This is how you put it. But 646 to a matter.
minus 10.